Ndadzoka muri yeZimbabwe nema-updates zvekare. Nhasi panapa pakaipa. Ndiri kuuya nenyaya yekuwasengedzo Tshabangu. Vanhu vakawanda vakanga vari kuda kunzwisisa kuziva kuti chii chakaita kuti murume uyu azoisirwa muchetura, azosangana nedambudziko rekuti azoona ave muchipatara, nekuti ivo vanhu vari kutaura kuti murume iyeyuyu haasi threat kubato reZANU-PF, nekuti anotori mushandi wavo vakazvitarisa. Saka pane need here yekuti vange vachimuisira muchetura uyu. Ende vamwewo vakati pamwe zvichida kana vari vamwe vaimboshanda navo kana kuti vanhu vaakatadzira vekuopposition vakamuisira, so that vanhu vese vanozongoziva kuti panongonzi ZANU-PF ndo yakamuisira. But nhasi it's a different story yatiri kuuya nayo, yatiri kusangana nayo muri yeZimbabwe. Zvatasangana kudai, so gara walike this video kana uchiziva kuti iwewe haumufarire Tshabangu uyu. Asi kana uchiziva kuti iwe uri team Tshabangu, comment section yakavhurika zvekare, ubva wakomenda uchindiudzawo kuti chii chinoita kuti ufarirane nasengedzo Tshabangu. Word in the street riri kutaura panapa pari kunzi, in one of the most telling but not surprising news, it is allegedly that Sengezo Tshabangu, who is apparently in hospital abroad, he has claimed that he knew about the plot to remove General Chiwenga. Tshabangu now fears that he was poisoned. His associates say he is on a course in Europe. Ndo mashoko ari kubuda, mataurirwo azviri kuitwa panapa. Pari kunzi murume iyeyoyo ari kunzi akakaklema kuti anoziva about information. Muri kuziva nyaya dziri kuitika iko zvinezvi, functionalism dzavo dzekuZANU-PF hakusi kudana anonzwa, hazvina kutombomera mushe. Vanhu vatotadza kunzwisisa kuti what is going on in ZANU-PF, chii chiri kunyatsoitika. Vari kuzonzi Chiwenga azodai, Chiwenga haasi kuonekwa, Chiwenga azodai dai ane mazuva asiri kuapia panews kana pachichi, sezvaanosimboita unzi aenda kwakati, asvika kwakati, azoperekedzana kwakadai, so nakati even pamaZBC pawo ipapo vari kuti havasi kuona kuti zvakamira sei. Saka this guy manje ari kunzi iye anga akaklema kuti ari kuziva this plot kuti zvaida kuzonge zvichizofambiswa sei zvekubviswa kwauyu. Saka unoziva kuti nyaya iyoyika inyaya yekuti haisi nyaya diki kana chiri chokwadi, haisi nyaya diki yekuti zvechokwadi ungaregerwa pakadaro. Zvechokwadi vanototi vatoita plan nemunhu anenge akadaro iyoyo. Ndo mamwe matambudziko atinosangana nawo manje mukufamba sevanhu. Munoona vanhu vazhinji vanoti ndoda unoenda mupolitics kunomeka mari, so that unopedzera wakuita zvese you end up wakuti washandiswa apo, wadinzwa izvi, wadai so. Ende kana kuti munhu wekuti unonge uchiitwa izvozvo, unonge uchigarwa neinformation dzese kuitira kuti urambe uchingokeshwa mari yakati wandei. But ndo situation iri kutaurika panapa. Word in the street pari kunzi muchinda uyu ave kukuwarira nyaya dzekuda kuzivisisa imwe information zvekare, inova information inenge inonzi inokuwadzisa. But vamwewo vanhu veZimbabwe vari kuzokomenda on nyaya iyoyo, vari kureva kuti anzi saka zvoreva kuti anga atora side raGeneral Mafidi dynasty ikazviziva ndokupiwa muchetura. Ndo mamwe mashoko ari kubuda panapa nevanhu vari kukomendawo panyaya iyoyo. Umwe ari kuti Tshabangu was serving a faction in ZANU-PF that is promoting Project 2030, so he has nobody to blame amana. Ndo mamwe mashoko ari kutaurwa nemumwe munhu. Umwe ari kubudikira ari kuti the village idiot was always relieving himself in the only one village well with drinking water. His demise will bring relief to all the villagers. Ndo mamwe mashoko zvekare ari kutaurwa nevanhu panapa. Mwari kuti haiwawo, he doesn't know anything, and how do we know he was poisoned? Mamwe mashoko aripo, because vamwe vanhu vanga kuti pamba futi vakutanga kutaura kuti tinoda kutomuona iye akatorembedza chigubhu chacho chemuchetura pamuromo kuti tinyatsogutsikana kuti anenge aipuwa chaiyo iyo poison yacho, nekuti havabhilieve kuti murume uyu akapuwa. Vamwe vari kuti it's a fake poison, sekutaura kwazviri kuitwa nevamwe vanhu vari kuti type iyoyo hainganzi yapuwa muchetura. Unogona kunge zvitori zvekunyepa kana kuti ari maskillful anenge achiitika. Unongoziva zvinhu zvinenge zvichitaurwa nevanhu hazviperi, zvinenge zvakawanda. But nino ndangoti regedza ndingouya neword riri kutenderera mumastreets. Munongoziva kuti zvinhu zvese zvinotangira mumastreets. Even nyaya iyoyi kutotanga kwayo kwayakaita isati yatombotanga kuzoenda kumapepa, yange yatombotanga nemumastreets. Tikatoya nayo tikati paita karunyere kupe, paita chutsi chiri kubvira, but tiri kuziva kuti there is fire somewhere. Asi hatisi kuona kuti moto wacho uri papa, asi chutsi tiri kuchiona chiri kubudikira nemumastreets. Tikauya nenyaya tikakuzivisai
5 days later ndopatava kuzoona vemabepanhau vakudzitoro vakutanga kudziisa. Saka isusu regedza tingokuti tangogara tangoona zvekare sezvatinenge tichingoita kuti kwakati kuri kutaurika zvakati, so that mogara muchiziva zvinhu zvinenge zvichiitika. Kusazivawo kuti yanhasi iyi hama dzadiwa muri kuionawo sei nyaya iyi yekwaChabangu. Tell me what you think in the comment section. Kana uchiziva kuti haufariri Tshabangu, like this video. But kana uri team Tshabangu, commenta uchindiudzawo kuti why uchifarira Tshabangu wacho.